cannot mention all. So far I cannot say a lot. What I can say to the constituency and the family, may her soul rest in peace. You kindly share the legacy and the exploits what she did to the community. And also share what she did in terms of championing democracy in the country. Thank you very much. I believe and know that Miriam Muchai was one of the people who used to start the debates in Parliament. She was not that a person who was just a sleeper and someone who was a person who goes into Parliament and sleep. No. She was a person who used to fight for democracy. She was a person who wanted people to be free. She was a champion of democracy. She was someone who was fighting for democracy in Zimbabwe. Not only that, she worked with a lot of groups, civil servants, civic organizations, fighting for democracy in Zimbabwe. That's it. Mr. Pidi, thank you for sharing your views. Thank you very much. Marshall Banya reporting Harare, Neanda TV. Saka zvinhu zvinotinetsa vari kuita nezvindiani vadi mavhisi akura mushaya yanga ari kwagutu auya kuzochema nesu atichema amai akauya naenemy hatina kuziva kutengeaa saka veduwe makazoona ana sekuru patakauya paya takapika patanyengetera zvinhu zvaita zvakanaka ndikanzwa kuti akutotaura ndikanzwa kuti atoita zviri nani asi ndobvona nzoti zvaita wese oyo mushaya waenda saka tine mashoko ekuchema ndina mashoko andingataura pari zvino akawanda nezvawo nemusikana emurize makanselas provincial chair neleadership yenyu iri pamusoro webaba wamushayi sekuru namama nyama dzose dziri pano hanzvadzi nasekuru anasisi manin'ina zvechokwadi pano apa taitirwa chinhu chikuru. Chinhu chatinetsa ndechekuti taramba tongorohwa nemabara ekutambudzwa vhiki dzodzi dzapfuura tatina paso mukomana umwe anga chikura musangano ende achitoverenga post yakaitwa namusha mp achitokwatishona kuti kumidza kutisiya kuenda kudenga nekuti chino anzi mushai aiwanikwa pese anga ari pese paita matambudziko vamwe vazhinji ndivana mushai uyu aiwanikwa pese makotsi saka hatarwadziwa venyu ndanzwa mashoko ataurwa kurikidzana navazvizvai kuti pane urongwa hwavapo kuti tizoenda kumurungwe tinoradzika gamba redu. Isu basa redu ndorokungoti kana zvasvika pakada ndimwari vanenge vaita basa. Kana mwari asati atendera kuti munhu afe hafi, isu tinopa tinogona pese kungwarangwanduka kwese ndo papanoperere baba. Nokuti kana wakangwara nemadhokta unechi bari kana mwari vati nguva yavo yakwana asi kana chero vanhu vakati tinoparadza usati wasvika nguva auparadza. Saka tokotenda mwari pazvinhu zvose zvakanaka. Jehovha tine kuchema, tine kushupika rufu rwakadururwa panyika ino tinogamuchira asi tine matambudziko. Isu semusangano tine kuchema hama dzadiwa. We have lost a passionate leader. Munhu anga achita chinhu anoita nemwoyo wose iye mushairi. And tiri very proud, but also very intellectually deep.
anga ane njere dzakadzika nekudzama. 2 weeks ago tatine musangano weStanding Committee. Anga akanyarara ari pakona so. Ndikati kona iyoyo iri kuramba yakanyarara. Sei iri kuramba yakanyarara? Mushai toda kunzwa pfungwa dzedu. That we are silent president because we are in agreement. Ndomindura yakapuka. Ndikati thank you kana muchiwirirana. Nokuti hatidi vanozongotya kutaura vonotaura panzara. Ndozvati titojoka. Ndanzi isusu we are in agreement. She was a very deep leader. Anga ari munhu ane udzama ane nhoroondo uye akarerwa. Tinotenda gogo nekurera. Tinotenda baba nekurera. Vana sekuru tinokutendai. She was a very round and perfect character. Ndakazinya Mushai. Mushai is one of the founder members vemusangano unoyu. March West kanga kuna Mushai, Gladman Mugambe, Silas Matamisa, Mulambo. Ndo vaidrive the process yemusangano. 1999. Nana Alaska Mine tichipinda mese matainda muchinda kuzounza vamwe akapinda Romi Karoi. Rungwe zvichienda zvakadaro zvinodaro. Vakatanga nyaya iyi ndo vana Mushai. Hongu pakamboita kumboti unogoza chechi kana ikakura akarwizirwa zara. Imwe mvura inogona kumboenda nekumwe tukova. Asi takasangana pamadiriro muna Save ndobva tadzoka tata pamwe chete tichifamba pamwe chete. Tachifara nekubata pakuchita Mushai. Very powerful woman. Very powerful member of parliament. Very powerful leader. Vashoma vane chidikwa chokuti panenge pachitambura vanowanikwa vari. Mushai anga asingashayi. Ane mufundisi wangu anga asangana naye. Ndasangana nemufundisi wangu naye kutheological college. One of the discussions ndakadai. And ndakafa. Unonzwa mwachi ndasangana nekumubhawa but uyu akasangana namufundisi ari kuchechi. Tinotenda kuti anga ane kunzwisisawo kuti kutenga kunani? Noti muchikuru mabhawa enyika anopfuura risingaperi bhawa raJoel rinotengeswa mweya mutsvene mahara nokuti wangopinda anodhakwa. Ndo ratinoziva nakarero. Saka tinotenda zvikuru moyo tinotenda. Vamwe vangati kosei uri kutenda? Kutenda patatosvika apa chatinogona kutenda Mwari nekutenda mhuri nemabasa akabatwa nemusikana. Toita kuti basa racho rifambe zvakanaka. Semusangano toona tiri pano nehwitapu dzemarume vana baba zvezvaya mukaona unongora kuti marume chaivo. Vari vachiita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Nana chairman wedu weprovince chizonokamurira kuzviinde kuMarch Westwo patabva tinobata basa hurumwe kuti basa ribate. Tichazama kuremekedza covid regulations kuti zvinhu zviite zvakanaka. Parufu hapaiti zvemapato. Parufu anouya Mushai anga achishanda nemunhu wese. VekuZANU-PF mukavaona isu vemuvhisi ngatidzidzisei rudo vari pano. Kwete kuti toda kupa Mushai ndopotodzadzisa kuti ZANU hatidi kuiona pano. Rufu imapatoranisi. Handizve ndoshoko randongokumbira iro kuti tikure because vasingazivi vanofanira kudzidzira patiri. Kuti hatiite zvinhu zvematongerwo enyika parufu kana kushandisa rufu munyaya dzematongerwo enyika. Ndorima ratipa kuti titize rufu kuchemana. Tapedza kuchemana todzokera kunyaya dzedu dzatinoita nokutendai vatungamiri nokutenda vautapano ere ndokutenda naGladys makanga muchiwanikwa mai apo nguva dzese nanasisi patachibata basa. Thank you so much for that leadership. We acknowledge it. No inonzi leadership so masoro moments. Thank you very much. Thank you very much, Mr. President. Tinotenda nemashoko enyu ekunyaradza kumuri.